Mamukasem Zimbabwe toka shire mshongo chenyu chema secret nama confessions sitandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Aiwatadzoka zvakare nenyaya dzenyu yekutanga ini yapfupi but iri strange. Rega tipinde mairi makadi anti niwe dare renyu. Ndiri musikana ne 32 makore. Ndakati ndapedzawo chikoro ndikati nditange ndafadzawo vabereki vangu ndisati ndawanikwawo. Ndakavakira vabereki vangu imba. Ndainge ndava kufunga kuti ndakurawo zvekuti ndofanira kuroorwa. Ndakaroorwa vakauya kuzonditora ndikati ndazviona ndakadzokera kubasa ndikavakawo imba yangu ndikati ndawanawo wekusegedzana naye vakauya kunditora futi at 32 years. And remember, I have 2 kids, different baby daddies naye anti ndichazoveiwo and vana vacharamba vachingowanda ndichiunza pamba and now vati handidi kukusungira moyo unoita ngozi kuti ndawanikirwe here veduwe. And my sisters angu ese akaroorwa ini ndini ndadi unosarudzira munhu wekuda chembere yakaita seni here. Veduwe pane vanhu vari weird. Munhu ati she's 32 akuvakiraiwo imba oinda oti wedu chirega ndirogwe munomutora owana zvewepiri munomutora. Kwai handidi kukusungira moyo nekuti ndikakusungira moyo ukanditsamusa unoita ngozi yei. Handi bhaibheri roti kwai unotsva ngaaroore kana kuti ngaarogwe. Unenge uchitsva munhu akachirega ndiwanewo shamwari yangu yekuti waonayo upenyu wodoona kuti bodo iwe kwaigara pano pamusha uchiitira zvinhu. Vaberekika veduweka musadaro imi. Vatete tichikura hatina kuita munhu aititi psi murodhi. At first ndaifunga kuti ndiko kuzvibata kwacho kuzvichengetedza semwanasikana, asi nekukura kwandaita vatete ndakaona kuti ndatopinda mudambudziko guru chairo. Chero takavata ndainzwa nyoka ichifamba kuzasi kwangu uko dzimweni dzenguva zvinoita senge unorota asi izvo zvichiitika. But vatete chero zvakadaro isu takakura tiine good life chaiyo. Mainsuit aya asati atekeshera isu tainge tava nawo nechekare takura upenyu hwakanaka chero kuchikoro hatina kumubvira tadzingwa uye taienda nezvakakwana. Taizikana kuti kumba kwana chiedza kune mari ende mari yaivepo zvechokwadi. Ini ndakakura ndichiita martial arts. Baba vangu vaifanda international trips angu zvose zvandaida ndaizviwana at my disposal. Ndakapedza A-level yangu vatete ndikaenda kuuniversity zvakanaka zvinengei. Panosvika time pastage yeupenyu kuti unoshuwirawo kuwanawo shamwari yeupenyu, shamwari yerwendo, shamwari yekutaura nayo. But vatete murodhi macho manga musina anomboti sisi miraipo titaure. Shamwari dzangu dzakapera dzose 1 dzichiroorwa. Vatete ndakazotaura nemunin'ina wangu taonga kuti ini everyday ndakarara pane nyoka inouya ichindinanzva ichipinda magumbezi. Taonga kati zvakadaro zvaitika kwaari. Takaudza dedhi zvaitika kwatiri vakati tisataura kushanyirwa kana kurota nyoka zvaireva kuti vanhu vahombe. Tine mudzivi mukuru kwazvo uye tisawana atinoudza nokuti taizobirwa mudzimu wedu. Explanation yacho yanga isiri convincing. Nemhaka yei mudzimu wacho waifanira kushanyira usiku, nemhaka yei mudzimu wacho waitishungurudza uchipinda musikaro dzedu. Asi vatete sevana hapana chandaigona kuita. Hama taiva nadzo asi dedhi vainge vasingawirirani nadzo. Hapana aisvika pamba pedu uye hapana kwataiendawo tainzi munokuvadziwa. Vanhu vanondivingira upfumi hwangu. Saka hatina weukama wataigona kusheya naye dambudziko ainge richitiwira. Dedhi havana kunge vatiudza kuti hapana kuroyiwa kwavaita. Dedhi ndivo vaitoshereketa kune hama dzavo uye ndivo vaishereketa kwatiri. Musi ndibva kumashopi ndakasangana nemumwe murume akanditi kuti mukunde dai manamata chaizvo. Ini kunamata ndainge ndisingakuziva. Tete tainge tisingaendi kuchechi. Dedhi vaiti kuchechi kunoendwa nevanhu vane usimbe vanotambura. Musi wandazama kuda kunamata first time ndakangoshama muromo kutopererwa nezvekutaura. Ndakazozama kutanga kuita mababy steps day kwakutanga kunamata. Vatete ndakatanga kuona kuti ndikanamata nyoka dzainzi dzemudzimu idzi dzainge dzisachauyi. Ndakarekruta mwana mai vangu tikatanga kunamata. Dedhi vakatanga kuwithdraw mafavors kwatiri. Dedhi vakatanga kungorwara mysteriously. Dedhi vakatanga kurwara uye zviri serious zvakare. Vatete dedhi havana kuita nguva vachirwara vakabva vatisiya. You not believe zvakaitika pabody viewing. Vakasanduka kuita nyoka. Yakava hoho bhora resimbi. Vanhu vachichema. Vamwe vaiti box ngaripiswe. Vamwe vachiti zvinoera ngavanovigwa. In the end body viewing haina kuzopera nokuti yainge isiri body viewing asi snake viewing.
kufa kwakaita baba vangu ndiko kwakava kupera kushanyirwa nenyoka idzi vatete. Asi hano mashura akuitika pamusoro pegoradhedhi panofuma pane murabaraba wenyoka. Chero ikaurayiwa inongofuma iripo. Zvoreva here kuti baba vangu ndivo nyoka dzaitishanyira? Zvoreva here kuti baba vangu vaishanduka kuita nyoka? Zvoreva here kuti ndaishandiswa nababa vangu kuti vaite mari? Hama dzavo dzakaramba kugova zvinhu zvavo, hanzi hatibate zvemushonga. Baba venyu vaiva mharapatsetsetse. Vatete, vanhu vanoromberei? Chero pandakaroorwa handina kubuda ropa. Umandara wakaenda nenyoka dzababa. Vatete, murume anogara achindituka umandara handitozivi kuti wakaendepi, despite kuti handina murume andakambosangana naye muupenyu hwangu. Ndoona sekuti zviri nani ndotukire kuti ndaiva gaba than nditaure kuti ndakashandiswa nenyoka dzababa. Vatete, ndiwo tsekwende yakandiwira. I'm failing to forgive my father. Chero hazvo vakafa kakanya upenyu hwangu ndinomboita manightmares etsekwende dzandakasangana nadzo kwamuri koko daddy. Asi why? Wow, there's strange things that happens muupenyu handiti. Hapana kana. Alright, get pinde mnyaya inotera. Hello tete Glory, I'm a girl aged 21. Zita ndichazviti vimbi. Tete ndinoterera nyaya dzamunoverenga paTikTok. Ini hangu dzinondibetsera kuti ndihile from a lot of things. Nyaya yangu yakati rebei, please musaore moyo muchiverenga. Saka tete, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri munhu ane bitterness nababa vangu. Regai nditangire pakatanga nyaya yacho. So tete, kumba kwedu takazvora tiri 4. Ini ndiri second born uye ndini ndega musikana. Kubva ndiri mudiki takakura namama. Baba vachishanda kuBotswana vaipota vachiuya kamwe kana kaviri pagore tiri kuzvigrade 2 uko. Kumashure uko hapana chataishaya kumba kwedu. Tete baba vaitumira chikafu nemakesi kubva kuBotswana. Taidya zvese, tindi, beef, beans, zvese ana Cross and Blackwell. Tete vanhu vaizvizivira kwatiri. Hembe vaititengera ivo baba, ini nemabrothers angu. Chero zvaitengwa zviri zvombe asi waiona kuti aiwa, he's trying. Nyaya yakazotanga kuzvi 2012 tete pavakawana stand pane imwe village ndokuvaka ikoko 3 rooms ne 1 round kitchen yemauswa. Ndanga ndakanga makutaura kuti ivo mudhara vangu ndi bricklayer, saka dzimba dzavo vakazvivakira voga. Saka we moved from where we used to stay kubva tichizvagwa ikoko kwaiva kumaprazi tikazogara kuvillage. Aiwa tanga taona life yavanani because paiva pamain road tete tichiona mota dzichidarika kota yaimbozvizivirepi kumaprazi taidziona kamwe kana kaviri pagore. Baba vakati vapedza kuvaka ndokudzokera futi kuBotswana kuya ndokusara namama vakaenda. Baba vakaenda ndiri grade 3. Ndo pakatanga kuchinja upenyu tete. Vakatanga vachangofona. Vakatanga vachafona. Ndokupedzisira vasisachafoni. Chero chikafu vaisatumira. Handichatauri mari zvayo. Vaisada nayo. Mama vangu, she's a stay at home mom. Vairambidzwa chero kuita maproject ekuchengeta uku kuti tiwane kurarama. Chero any project rinogona kuunza mari pamba tete. Mama vaiti vakavafonera vachivaudza nezvekuita maproject pamba. Vaishauda zviya zvekuti mama vaisvika pakutya wozvininipisa chero pafoni. Mama vangu, she was too loyal tete zvekuti sometimes vaigona kutukiwa pafoni kusvika pakuchema takavatarisa kudai, and we were helpless about it. I still remember there was a time mama pavakamboda kuita temporary teaching pane chimwe chikoro chiri padhuze nepamba, vakati rega nditange ndakumbira kuna baba first. Vakavafonera vakavava zvisingaiti, zvikanzwa kuda kunyengwa nematicha ikoko, wakuda kuita chiure, handina mukadzi anoshanda ini, gara pamba chengete vana. Mind you, apa chikafu chaicho chiri kunetsa kuti vatenge idzo hembe vanga vakusatenga tete sezvavaita kudhara zviya. Kuchikoro taenda nemauniform atopera moto. Iyo school shoe taitopfeka erabha muna June. Kana waizotengerwa chaiyo yaisafanirwa kudambuka. Kuprimary taenda kwaiva 6 kilometers netsoka. Zvema lunchbox izvo tainge tisachazviziva. Waibuda kuma 5 makuseni wodzoka kuma 5 manheru ndopataidya sadza rinenge rabikwa namama. Waingosvika wobvisa uniform nekudya uchirara nemanetero. Zviya zvekuti uniform inowachwa everyday tainge taisazviita isu. Waiwana kupi nguva chero energy yacho nekuneta. Apa taive ne 1 mauniform. Vaiti ukawana nguva waiwacha 1 per week. Sene hangu tete ndakakurumidza kuva machua zvekuwacha nemamwe mabasa akaita sekucleana mumba nekuchera mvura by grade 4. Ndaive ndakuzvigona because most of the times mama vaisawanikwa pamba, vaiswera kumaricho kuti tigowana zvekudya sezvo baba vaisatumira. So aiona kuti ndikasawacha ndocleana nekubikira hanzvadzi dzangu hapana anoita. Mama vaigona kudzoka mausiku kubva kumaricho votuwana tadya
tatorara. Life continued like that for a while. Kusvika rimwe zuva baba vakafonera mama vakati sekuru vachireva dhedhi vavo vari kuuya kuzotitora kuenda nesu kuChinhoyi kunodzidza ikoko tete. Out of nowhere mama vakavabvunza kuti ko chii chakunetsa, zvikanzi vana vanofanirwa kuziva dzenza ravo uye voziva kumusha pamusha pandakakurira. Mama havana kupikisa zvakawanda tete nekuti vaitya mudhara zvekutodaro. Vakangoti pakanaka, isu kubva tiri vadiki taingoziva kuti sekuru varipo, asi kuti vanoita nezvei taisaziva, and we knew kuti he separated nagogo vangu vakati remarry, saka vaive vakugara nastamp gogo. To cut the long story short, sekuru vakauya kuzotitora inini hanzvadzi yangu inonditevera nevana vatete vaviri, musikana muhombe kwandiri aiva grade 7 nemukomana aiva grade 2, same age nehanzvadzi yangu. Kumba kwakasara mama, brother yangu first born nelast born chete. Takatoreswa matransfer letter kuchikoro kwataidzidza tete, tikavigirwa mazimango nasekuru zvikanzi kumba gogo vakakumirai kuChinhoyi, zvikanzi futi kuchikoro kwamuchanodzidza padhuze nepamba, it's just 1 kilometer chete. Mama pavakati kwidza bhazi ndakaona kuti vari kurwadzwa nazvo, but painge pasina zvekuita. Chimwe chandakanga mangutora ndechekuti isu taigara muMatebeleland, so change of environment yacho yanga iri serious because uko tanga takunotaura shona pasisina Chindevere. Patakasvika kuChinhoyi takwana pamba pakaita kunge hapagari vanhu, yadhi isina kana kusakurwa, kungori neroad inoenda kitchen nekutoilet chete. Pamwe pacho angori mahosva. Step gogo vaya vanzi varipo ungavaona. Patakabvunza sekuru vakati vakaenda kuholiday kuHarare. Zvekupi? Patakazobvunza vamwe mainini vakati gogo vakarasika njeri 5 years ago, saka vakatorwa nevana vavo vakaendeswa for treatment kuHarare. Patakasvika kuChinhoyi ikoko, sekuru vaya vaisekera pamberi pamama pavakauya kuzotitora vakachinja kuti ashumba tete tave kuChinhoyi ikoko. Hongu chikoro chaiva padhuze, but maimuka makuseni motanga maenda kumunda kunorima kana kunosakura, mozodzoka mogesa moenda kuchikoro. Kuchikoro maiti mukanonoka mairowa singaiti. Apa kuti mutaure kuti matanga maenda kumunda zvaisaita, because sekuru vaizikanwa semunhu aida chechi zvekudaro, saka maitya kunzi manyeba. Sekuru mari vaitumigwa nababa ekutenga uniform nechikafu, but hapana pakatengwa mauniform tete, taingopfeka edu ekuprevious school kwataidzidza. Iwo ainge akatosakarawo kusvika materm 2 ose apera. Sekuru vaya vainge vane hutsinyi tete, vaiti zvese zvataimukira korima makuseni kana zvaibva taisadya, taizvikohwa kana dziri dzungu dzobikwa dzoomeswa dzoiswa mumasaga zvonzi ndedzambuya venyu. Chibage maingopuwa for the first week zvotonzi chaoma hachaiti. Imika nhamo takaiona apa taive tisina kana foni yekufonera mama kuti tivaudze kuti ndozviri kuitika kunongo. Sekuru vaiti vakafonegwa namama kana baba vachibvunza kuti vana vari sei, voti vari kufara ava, chero kusimba vatosimba. Vakati ndoda kutaura navo, vaitipo vobva vati usasuduruka, taura wakamira ipapo, kozi vaitya kuti tichataura kuti limbuya ngolude ngapha. Mari yechikafu vaitumigwa, sekuru votenga makesi ezvinhu zvese, asi muchati muchibva kuchikoro mowana kwasara zvinhu pamwe tutu hameno kuti vaizvisepi. Sekuru vaive vachembera zvekuma late 60s, asi vaita zvemagirlfriends tete, ndiwo aiuya achitora chikafu uyezve vainwa doro. Inini by grade 4 ndanga ndakuona zvinoitika hangu. Rimwe zuva vakangomuka vachibuda makuseni ndokusiya kusina chikafu pamba ndokuenda kudoro as usual. Takasara tiri vana pamba tete pasina kana zano. Tikati too late takapinda pamasaga enzungu dziya dzainzi ndedzagogo, ndokutora zidishi renzungu tikadya, ndokunwa mvura ndokuguta. Sekuru pavakazviona takarohwa kunge imbwa yabamasai. Dhei iroro takagara panze mausiku tikafunga mama, tikafunga kudemburira netsoka chidzokera hedu kuna mama, but zvaisaita kozi kubva kuChinhoyi uchienda kuMat South netsoka shuwa hazviiti. Mangwana acho vakamuka vakatsamwa, tanga tave paholiday, zvikanzi mofanirwa kuchera mufudze danga rese moburisa panze ndikuda tizonoudira kumunda. Ivo vakati havagoni kutibetsera nekuti vari kuwa musana, asi vaigona kuchovha bhasikoro vachienda kudoro. Munhu anonzwa musana anogona kuchovha bhasikoro here? That man was so wicked. Takapedza about a week rese tichichera mufudze uya, zvichirwadza tichizorora nekudya nekurara. Mama vakambovafonera kuti tiuye holiday, tikageza tikakwira bhazi raenda kuChegutu. Patakasvika Chegutu vakatudza kuti bhazi rinoenda kuZvishavani raenda, hapachisina rimwe. Kumba kwedu taienda via Zvishavani. Takatsamwa hedu, but we had nothing to do with it. Mama was told the same story, so we were to go back kuplot kwasekuru tikarima fodya rikapiswa ndokutengeswa. Hapana chatakapiwa okutengegwa nemari yacho. Takazogona kuenda kuna mama
holiday yaAugust, but sekuru vakati tisiye hembe dzedu dzose ikoko nekuti taizodzoka. Mama pavakationa tichidzika mubhazi vakachema tete, taive takaonda ndisina kana shine, ganda iri richiita kunge mustreet kid. Ko taimbowana kupi time yekugeza? Isu taiswera tichishanda like maslave. Manga aya tete aibuda ropa. Mama vakabva vati hatichadzokeri, zvehembe tichatenga dzimwe. Nanhasi hatina kuzonotora hembe dzacho. Baba vakafoona kuti vana sezvo holiday yapera ngavadzokere kwasekuru. Mama vakati bodo. Takadzosera kuchikoro kuya kwataidzidza tete tichipfeka hembe nekuti mauniform aya ekusakara aingasara kwasekuru, plus baba vaiti handitengi mamwe mauniform because ini ndikuziva kuti vana vari kudzidza kuchinoi, vana ngavadzokere. Tete ka ndopandakaona kuti baba vangu is so cruel. Sure, how can someone sacrifice his children to that monster wavanoti baba vavo? Ini ndinongotenda kuti hatina kuzorepwa because that man was capable of doing anything. We continue tichigara namama tichienda kuchikoro nehembe kusvika term rapera. Baba vakazonzwisisavo ndokutenga mauniform nekubhadhara fees. Ndakadzidza ndikapedza grade 7, came out with good grades tete. Ndikaenda kusecondary ndikapedza and came out with 9 subjects. Kusecondary yacho aiva makwikwi tete kuti vagone kutenga mauniform. Fees hongu vaibhadhara but vaitanga vapopota vasati vaburisa mari yacho. Apa chavaipopotera handichizivi. Ini hembe vaisatenga. Winter chaiyo chando chaita part nesu. Chero kuchikoro kwacho chinonzi tracksuit taisatoiziva. Magloves or anything which is related to winter taive tisina. Isu taizvionera kune vamwe vana vaive nemaparents ari responsible. Ini vatete kuti ndigone kudescribe baba vangu zvakanaka handigone, but what I know is he's a very heartless person. Munhu uya wekuti hagone kuteerera idea or advice yeumwe munhu. Ivo zvavataura ndozvavanoda kuti zviite, ende munhu asiri polite, you can't have a friendly conversation navo. Vanongopopota, voice ravo rinongotyisa, plus munhu anotaura fast wekuti you end up being confused. Mama vangu vakambotanga vachienda ikoko kuBotswana to visit, but every time vangodzoka vane mabruises ekurohwa nemboma. Nanhasi vane rimwe ziscar rinotyisa riri kumusana uko. Pandakavabvunza vakandiudza kuti vakarohwa nadhedhi pavakaenda kunovanesa. Pane pavanga vavhunika ruoko padhuze nerest apo. Ivo vari kuti vakatsimbirigwa nesliding gate paraivhara. Saka mama vakafonegwa ndokutumigwa mari kuti vaende kunoita take care of him. She took care of him kusvika vapora. Mama vari kuti one day vakati vachicleana mumba kuBotswana ikoko vakasangana nejuzi remwana anenge ari kuzvima 5 years. Mushonga wevana amoxicillin. Pavakabvunza kuti ko zvinhu ndezvemwana izvi ndezvani, asi pava nemwana here ndokurohwa nemboma. Hanzi namama handizivi kuti akandirohwa papi, but takazonzwa taakuudzwa natete vataive tasiyiwa navo pamba kuti mama venyu she's been admitted kumental hospital. Sei asi mai vakupenga kane? Zvakandirwadza because nekumaraini zvanga zvatozara kuti mai vakunhonga mabhini kuBotswana uko. She was admitted for about a month, vakazobuda vakadzoka kuno kuZimbabwe. Vakadzoka vakasiva usingaiti. Patakavabvunza kuti what happened, she cried a lot tete. Vakati ndakarohwa nababa venyu and one thing led to another, but zvekunhonga mabhini hanzi hazvina kumbobvira zvaitika, aingova makuhwa evanhu chete. Kubva ipapo havana kumboda kudzokera kuBotswana nanhasi. Baba vakatanga vachimboti he wane zvikomba ikoko chichi, but mai vakati handichaendeko. Ini chinondishamisa tete ndechekuti ivo kumba havadi kuya. Vanoda ivo kuti mama vaende kuBotswana vagonovarova futi. Ndati vakaenda 2012 kuBotswana, pedza kuvaka ndokuzodzoka 2016 ndava grade 7, ndokudzokera futi vakazodzoka 2021, vakadzokera futi vakazouya manje muna April pandairoorwa. Iko kuya kwacho vaisada ndichazokudza ikumberi nyaya yangu yakarebesa. Saka fast forward tete, mama vakazonzwa nagogo anozvara baba ari makuhwa kuti baba vanomwe mukadzi koko kuBotswana naye vana 2, meaning zvejaketi zviya vainge vaona chaizvo. Ini mama vangu takakura vachimira nesu, taisarara nenzara, tairima chibage kuti tiwane upfu, but pausavi ndipo paitonetsa. Sometimes kana zvaoma we could go for fishing kuti tiwane usavi. Yange takuzikanwa maraini kuti vekwanhingi mafish mongers. Baba vaiti kana vada havo votinyorai list rezvinhu zvamuri kuda nditenge kunongo. Tainyora zipage rebhuku rese tete nekuti hapana chinenge chiripo pamba. Votenga zvinhu zvishoma havo zvavanenge vachida, pamwe zvozara mataxi bag 2. Kana vatumira zvinhu izvozvo votanga kupopota, he munodya too much, hamugoni budget, motambisa chikafu muchipa vanhu vaigotaura mashoko akawanda pamusoro pechikafu.
ichocho. Tete pandakapedza O level yangu 2020, I wanted to continue with my studies, but baba ivo vaifanirwa kubhadhara vaisada vachiti handina mari. Ndakanamata tete ndikavanetsa day in day out for 2 years dzese, ndopavakazobvuma vakatsvaka nzvimbo ndibhadhare. Ndakaitsvaga nzvimbo pa1 of mapoly muno muZimbabwe, ndikatanga kuita course yangu civil engineering. Yeyo nyaya manje baba vangu vainetsa pakubhadhara rent. Ndaiti kana ndovaudza zvemarent month end, voutanga upopota zvonzi hausi wega mwana kumbogadzira ari kuenda kuboarding school vachiri vanzvadzi yangu inonditevera. Iye ari kuboarding kwacho havasi vaibhadhara fees yacho, akatogwa nabankuru vedu ndivo vanoita zvese kubva pataki, uniforms and fees nanhasi. Kana ndobvunza mama kuti daddy vaiti havana mari yerent, vari kumbogadzira zvinhu zvebrother yangu, pane zvavatumira here? Mama voti hapana, chero nesu chikafu hatina. Vati vari kuda kumbotumira iwe rent. Yesvo kanjani zvavakuda kutamba, zvavakuda kutamba hide and seek. Ndakashingira tete vachipopota vachinonoka kutumira rent. Sometimes vaimbopiwa manotice nemalandlord, chikafu handichatotaure, nzara yaitoita pati neni. Sometimes ndaijeka 1 per day. Zvandaita ndaive ndakavaudza mari yerent iri over $30 kuti ndiwane mari yechikafu ipapo nekuprinta maassignment. Ndakashingira first year nesecond year zvikapera. Third year I was supposed to go for attachment. Imika munozowani kuti makampani emuZimbabwe anohoresa tumari tushoma sei ikoko, kuzoti uri intern zvako taipuwa yetransport chete. Saka ndakavaudza kuti hanzi kuchikoro panodiwa attachment fee yekuti maassessors agone kuzokuassessa nevamwe. Vakandiudza kuti iva vabhadhare mari yacho nekuti kuinternship tine allowances, saka ndikuda kuvadyira mari. Tete wakambopera zvekuti unoshaya kuudza ugoshaya pekutangira. Lucky enough mama vangu vanga vakushanda zvekubikira varungu kune imwe mining company, uye vaihora mari svino. Saka ndio vakazopedza kubhadhara attachment fee iya yainge isina kumbowanda, yaingova $100 and something dollars. Chero rent vainge vakundibhadhara kusvika ndapedza attachment yangu. Ivo baba nekusanyara pandakapedza gore rangu reattachment vakabvunza kuti nditumire results tuone. Indakangoti handina kumatora nekuti handina kubhadhara fees. Kuattachment ikoko tete ndakasangana nemukomana ava murume wangu nhasi. We started to get along, tikatanga kudanana. Aiwa mukomana ainge awana engineer manyama zve, komusikana aigeza zve tete. I was making sure kuti pandoisigwa mari namama yerent and food, kana pasara tumasensi ndoendawo kubhero ndononhengawo tumadress twakati nakei netuboots nezvimaperfume zvema$1 kana $2 zviya zvemachina zvisingaverengeki masita. Kuvhara nhamo takafambidzana nemukomana tikatanga kuva open about our backgrounds. That's when I found out kuti tine kakuenderana, because naye he was raised by a single mom. Baba vake vainge vaine imwe family. Takazoita musikanzwa vatete. After some months tatanga kudanana. I then found out kuti ndane nhumbu. Mukomana ndakamuudza haana kumboda kuramba, haana kupanika. Akati I'm responsible. Takaenda kunoona bishop wekuchechi, vakatiita counseling, and then mukomana akati tiende kunoona tete vangu tovaudza zvavaipo. Ndakafara tete kuti hongu ndaita mistake, but murudzi wenhumbu ari kuzviswededza pahama dzangu at least. Takaenda kwatete tikavaudza nyaya yangu, ende mukomana akati kuna tete ari kuda kundiroora. Tete vakati it's okay, regai ndiudze vabereki vemusikana. Aiwa vabereki vakaudzwa hanzi havana kumbopopota, vakazvigamuchira. Mukwasha akaudza tete kuti ndouya after 4 months kuzoroora. Nguva yakafamba, a month before maroora angu ndakafonera tete nchivati vabvunze baba roora list neroora date, because vainge vangoti zi havo. Vakati list hanzi vanozoipiwa pavanouya kuzoroora. Madays akafamba tete, vakwasha vasina kana kupuwa roora date. Vakazoti vada zvavo ndokuti musi wa26 April apa tanga tave month end March raishandika naro haro date rachona. Tete vaifanirwa kufambisa nyaya dzangu, vakati vanenge vasipo nedate iroro, saka they to adjust it to 10 April. Days passed tete, tikapinda muna April. Musi wa8 baba ndokufonera tete ndokuvaudza kuti havachagoni kuuya for maroora musi wa10, vakabatwa nebasa, saka date ngaridzokere kumusi wa26 uya wekutanga. Tete vakamboda kutaura navo vakaramba. Ndokupedzisira mudhara vakufonera ini vachindiudza kuti handide kucontrolwa nevanhu pamaprograms angu, ndati handigoni kuuya ini, saka musandimanikidza, I've got some important things to do. Kana tete vako vachiziva vamwe baba vako vasiri inini, vakuudze vaende newe ikoko. Hapasi pekutanga kutaura mashoko iwawo, asi kutaura chokwadi zvakandirwadza zvisingaiti. Plus was it necessary kundiudza zvese?
izvozvo here. Ndakaita stress tete apa mind you vanhu vakaudzwa kunzi 10 April hama dzemurume dzakatora maoff kubasa kuti vauye kwedu apa boom mudhara havasi kuwisisa. Ndakaona kuti tivaudze kuti zvanzi musi 26 April futi hazvichaiti. We came up with a plan kuti tiudze ana bamunini nagogo kuti vauye nedhei reroora vanhu vobvisa mari zvidarike. Musi wa9 akasvika and we still stood with our plan natete. Ivo baba vaifunga kuti tichavanyengerera ka. Vakazoti musi wa9 mausiku vakafona kuti ndiri murodhi kubva kuBotswana kuya kuZimbabwe zvichireva kuti vaigona kusvika midnight omusi wa10 makuseni. I didn't take it serious tete because tanga tatowirana nabamunini kuti ndivo vachabata basa because vaitozivawo kuti hunhu hwamukoma wavo wanga husina kunaka. Musi wa10 wakasvika tete. Baba vasati vasvika vachiti ndaita breakdown paboda. Vakwasha vakauya kuzobvisa mari kuna nabamunini. Pavakapedza vakakumbira kudzokera neni sezvo nhumbu yangu yainetsa plus ndaiona appointment kwadoctor mangwanacho. Ana tete vakanditendera tete ndikadzokera nevakwasha. Ndakazonzwa kuti vakasara vachisvika the very day manheru vachindibvunza. Ndanga ndakangoma kuti list rakashandiswa nanabamunini rakatumira naivo baba vari murodhi nekuti vanga vaona kuti hapachisina plan. Palisi ravo vanga vati vakuda mombe 12 $9,000 pamusoro hede. Regai ndiseke zvangu. Ini zvangu handisi kuti ndaida hangu kuenda mara but 12 cows $9,000 pamusoro naye Mwari. Chero mbinga dzemazuva ano hadzibvise mombe dzakawanda kudaro. Koiko kusanyara munhu mukuru kuti a few months ago vakaramba kubhadhara attachment fee. Ko kundi ill treater kunga ndisiri mwanavo. Apa chinhu chinonatso ndirwadza ndechekuti mai vangu vakandiudza kuti havana kana senti ravakambopiwa pamari yakabviswa nevakwasha tete even $1 zvaro rekuti vatenge airtime yekundifonera. Pandakabvisirwa kwakasara zvimwe sezvo muchiziva kuti munhu haroore kwa1 due to the amount of money and cows dzavakaendesera. Inini life yandakakura ndichipiwa nababa vangu inondirwadza zvekuti ndakasvika pakuudza mama kuti next time patodzoka kuzopedza maroora toda kuuya kana baba vafa ndokuti muwanewo zvenyu ipapo Mwari vandiregerere. Asi ndairevesa hangu mai vangu dei vachengetwa vagowanawo kudya marooro angu nekuti that woman stood by my side pazvanga zvakaoma muupenyu hwangu. Baba vakazoti days after ndaroorwa ndokutanga kundisendera message yekuti I'm so disappointed on you. Vandinyadzisa. Ndakatarisa kuti udzidze uchiendera mberi vachinditumira mascholarship ekuChina zvinzi ndaida kuendesa ikoko. Some people are too toxic and wicked tete. Remember vakaramba kubhadhara attachment fee hayo yaive $162 chero rent nefood zvayo vainetsa kubhadhara kokuzoti wava overseas handinoita street kid rekuChina ikoko. Ndakazopedzisira ndakuvabloka till today because ndakaona kuti he is so toxic. I'm not looking forward kutaura navo anytime soon because ini navo chero tiri tese hatina bond. Chero tikava tese nyaya hatina. Chokwadi. You know what? Kubva kwekutanga kubva kumusoro pane pandaida umbomira ndikati Mwari ndibatsirei. Lord help me. This man is very toxic. Kubva kwekutanga kumusoro mama voti ndoda kuchengeta huku kwayo usachengeta. Mama and I'm also noticing one thing. Mama is this woman. Anditika anoteerera murume wake anozvisa pasi. Murume anoita 5 years asina kuuya. Anditi murume aita 5 years asina kuuya. Mama voti chirega ndotsvaka temporary teaching pamusoro ibaba vari pafoni. Ndandichikumbirawo permission yekuti ndinotsvaka basa. Konzoda unonyengwa nematicha. Mama ogara pasi. Mama vosvika pakuti vana vanoenda kuchikoro vakapfeka uniform dzakasakara. Pamusaka pekuti vari kuzvisa pasi pomurume. Chokwadi Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti submit to your husband. Asi apa Mwari ngandibatsire. Handidi kunyeperai. There are certain things that you see kuti this is abuse at its highest level. Avo baba vatora vana vaindiswa kuna sekuru kwanzi kuna step gogo. Ingadai step gogo vanga variko taiti but vana vazukuru vanoindiswa kuna step gogo. Munhu wamusingazivi munhu asina kana bond. Mama voti it's okay. Since mama vedu vagara vari munhu anoti it's okay vakati hai it's okay. Ngahead vazvisa zvepasi pomurume. Anditika vana vaenda ikoko vasvika vashungurudzwa nasekuru havabvumzi kutaura havagoni kana kunyora tsamba. Handiti vana voshungurudzwa ikoko vana vodzoka. One thing that I liked about this whole thing mama vakazoti no my kids are not going back.
ipapo ndoponga mama pawagona kumira. I see this woman, she's a very traumatized woman. Vaenda kuBotswana vonorohwa nehlava kana nechitrobo kuseri kwemusana uko kusvika munhu aenda kumental hospital because this man is narcissistic. Madzimai ndoziva kuti vazhinji venyu are married to such men who are narcissistic. I'm very sorry guys. Unfortunately, one thing that I want to tell, one thing ndinoda kuti muzive vanhu vari narcissistic, one thing ndinoda kuti muzive ndechekuti generation yavako iyi aiwa vanhu vagariri zvisina musoro. Vanhu including me, I will not stay for zvinhu zvakadai, madhokosi akadai. I will not stay for such. I will not stay for such nonsense. Hanzi husbands, love your wives. Imi madzimai mosubmita zve. Zvino kana pasina rudo, why should I submit? Kurova munhu kusvika tsemuka musana. Uyu murume uyu akaipawo. Ende manzwa kuti mwana ari kuti inini I want to wait for my father to die. I want to wait for my father to die so that ndinopa mai vangu mari maroro. Heidi, take good care of your mother. Every month zvichiita tumirai amai venyu mari. Ivo mama ngavadzidze kuti baba hativaudzi. We don't report anything to this man. Anogara kuBotswana nefamily yake. It's okay. Pane imwe toxicity iri mumarelationships umu yekuti uri kuona vakadzi vachiti aiwa hebo nkosi, hebo nkosi, hebo nkosi namasimba, hebo nkosi. Ai guys, ai ngeke ikho le. All right. Okay, let me read this story. So this story was sent to me. Panama pictures achona regaitive. Thank you, Tate, for taking your time to read my story. I'm a young woman currently living in Namibia. Growing up was not easy. There are many parts of my story that I will share another day. Today, I want to talk about something that has been deeply hurting me. Sisi wangu waumbe has caused me a lot of pain. Muna 2025, apo pavaigadzira muchato wavo kuZimbabwe. Havana kunyanyoplana proper. Saka mama vedu vainge vasingashandi and vainge vasina mari for transport. Vakataura zviri harsh kuna mama and made her feel unwanted. Despite my own financial struggle, ndakakwereta mari and did everything I could to support my sister's wedding. Patakasvika, ndakabetserawo kuorganize the event, tikatsvaga matende, macheya nezvimwe zvose zvaidikanwa. I spent mari yangu on things zvaidikanwa because ndaida kuti muchato ubudirirewo handiti. Unfortunately, instead of appreciating my efforts, sisi vangu vakandicriticize. When I told her kuti ndanga ndashandisa mari yangu, akandibvunza kuti ndandambokukumbira here. Those words broke my heart. After muchato, I was left cleaning up, making sure kuti zvose zviri right, zvose zvadzorerwa kumuridzi wavo, zvose zvadzorerwa. And meanwhile, vanhu vose vachienda. I remember crying because I felt used and unappreciated. A few months later, mama vakatanga kurwara and vakabva admitwa kuchipatara. Ndakaspenda madays ndichimhanya up and down kuenda kuchipatara nekumba, making sure kuti vari right. My sister vainge vachiziva zviri kuitika, but I felt kuti responsibility yacho yainge iri pandiri. One day ndakatora 50 rand or 50 Namibian dollars from mari yange contributwa for mama because I needed transport money kuti ndirambe ndichivavhizitira kuchipatara. Instead of kundibvunza kuti what happened, my sister vakabvaudza family yose kuti ndainge ndaba mari, ndainge ndatora mari ndikaenda and had fun with that money. Soon hama dzangu nefamily dzangu magroup vaindituka. Some accused me of stealing, others even accused me of trying to harm my own mother. I was devastated and I spent my time and energy and money loving and caring for my mother, yet I was treated like a criminal. What hurts the most is that my sister supported those accusations instead of defending me. Today, I still struggle emotionally because of everything zvakaitika. Sometimes ndinochema and I feel overwhelmed. However, God has continued to carry me through even in every difficult season. I believe that sharing my story may help someone else who's dealing with family betrayal, false accusations, and emotional pain. No matter how difficult things become, I want people to know that they should never give up. I'm now looking for opportunities to build a better future for myself. I have qualifications as a nursing assistant and first aid for children. I'm also interested in working in cruise ships and creating a better life through honest work and determination. Thank you, Auntie Glory, for creating a platform where people can share their stories. May God continue to bless you, strengthen you, and use you to encourage others. Pane picture yakatumirwa ziso rakatsemuka here rigatuone. Saka vakati kudigira zviya ziso iri I think vakanga vakakuvara here, but time yanga akakuvara ipapo aimhanya-mhanyawo kuti aitire mama zvinhu. Mafamilies ngatidzidzei kubatana. Hanzi naIvy Kombo, hama kubatana isimba.
kubatana isimba. United we stand, divided we fall. Ngatidzidzei kubatana mafamilies. Kana munhu achitora time yake yekuenda kuchipatara everyday achinoona mama achidi pamacho anenge asina mari otora mari yachona yacontribute kuti ndezvinhu zvamama, ndezvinhu zvamama, it's for helping mama. Ivo mama vanga varight here pasina vavhizitera. Ivo otora mari kaoendesera mama chikafu konze aba otanga kutukwa. Zvakashata. Ngatidzidzei kubata zvakanaka mafamilies. Regai ningoti nziro takaita Zoom meeting anditika kana kuri kuti handina kushare link, we are using the same link, just that next Wednesday Zoom yedu ichatanga na 8 o'clock anditika. Then also kana mune prayer request musingagoni chirungu, garai manyora pasi prayer request enyu nechirungu, mogugula monyora nechirungu. Andi moita Google Translate monyora nechirungu, because pastor avao uchishona vane vakutsatsarika vanotozonditumira kuseri kuti chindi translatera, which delays the process and it. But this coming Wednesday tichatsvaka munhu futi anonzwa uchishona. Right, sataida regai ndingora manchingoti kune vaya vanoda kujoina Echo Show. I'm going to encourage you to join Echo Show anditika. Pane mapackage ari panapa anditika. Package pane family package uyezve pane package yekuti pane extended family, pane mapackage akasiyana-siyana. Pane package yekuti iwe nemurume wako nevana vako, then pane package yekuti extended family. Right, nyaya yekutanga, package yekutanga pane ye29,000 anditika. Then yechi2 inoita 38,000 in case munhu ashaya munopiwa 38,000. Then yechi3 pane ye50,000. Then yechi4 pane 97,000 anditika. Saka ndo mapackage aripo. Ndati yekutanga nda 29,000, yechi2 38,000, yechi3 50,000, yechi4 97,000. For a family of 4 children plus baba namai nemuchibhadhara 159 pamwedzi munopiwa 29,000. Pane 199 munopiwa 38,000. Ye 259,000 munopiwa 50,000. And I'm also encouraging you kuti muite cash deals. I'm saying should anything happen to anyone, claimai iri mari, musapiwa service. Why am I saying this? Because imagine kana ukatora ye 50,000 anditi munhu akashaya ari South Africa, mune moita samuka munenge munobhadhara 15,000 ku Kings and Queens kana kuti kunyaradzo anditika imosara nechange. I'm encouraging you iwaineni ndoku encourage kuti muite cash deals anditika. Saka if you are interested in this, ingonditumira message yakanzi Echo Show. Then I'll get a representative from Echo Show kuti akufonerei okutsanangurai zvofamba sei. Kana mtoda kuedha vana mama mopiwa quotation anditika. Kune avo vari kudiaspora, tiri kuunza zvakare diaspora insurance. Should anything happen to your family, that is your immediate family and vanhu vari kumba, you get 20,000 pounds or 30,000 US dollars, because in muri diaspora nditi you need to repatriate and do all those things. Anditika, let's do this. Ngatitore zvinhu hanzi rufu ndimadzongonyodze unouya especially usina mari ngotoshaya tunotangira papi kuzotanga kuita GoFundMe nezvamurizvo zvasikana hazvizonyatswa pachimiro chakanaka. Ngatingova vanhu vakarongeka. Handisi kuti muri kufa, asi ndiri kuti we are surrounded by a lot of family members, and kazhinji kacho kana muri muri kudiaspora, everyone looks up to you. Zvinhu zvinoitika, these are unforeseen circumstances, things that happen when you least expect. I think kana makanditarisa, you are looking at somebody who's been there. Zvinhu zvinoitika kuna anyone. Hazvina kuti haindiri nichanju ndakangwara, rufu runouya ruchiba avo vatinoda. Hanzi your family members, vanhu vamunoda vaya vana dead, vana mama, your sisters, people that are so dear to your heart, they are the best candidate for the grave. And especially for you guys vari diaspora, ndimi breadwinner edu, we look up to you. Chero musina mari isu hatimbozvipindi, tongokuudza ndo zvatotiwira takutoda mari. Saka tinokutendai guys nekuteerera chirongwa kwamaita Mwari akuitira zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Tatenda. Bye bye.